manheru vana vaMwari. Amen. Toda kutenda Mwari nenguva ino yatipa zvekare. Vachiramba vati Satani haana kumbogara akunda. Amen. Amen. So hana ndinofara kuti vachiri kutaura vachidaro vachiramba. Vaiva elder wangu ndiri mudoko ndichangotanga basa. Bikita uko nezaka rinopisa. Ende vachiri kutaura sezvavaitaura kare. Amen. Mwari ngaakuropafadzei. Timbo tarisana namaneighbors anditi. Turn to your neighbor. Zapo anditika. Chiti neighbor. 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 It's wonderful to be here. Amen. Panguva yamanheru anhasi toda kuti tikurumidze kupinda munyaya yedu inowanikwa kutsamba yaJohani. John chapter 11. Musoro nyaya anonzi John 11. Hallelujah. Amen. Amen. Tiri pana Johani 11 ndo patiri. Zvimwe zvikoro zvinopiwa mazita enzvimbo anditi. Zvimwewo zvinopiwa mazita okungotsvaga. Saka kana tangotiwo John 11 ndiyo John 11 anditi. Eka ndo pairi ipapo nyaya yacho. Saka tongoipa zita renzvimbo yairi. Zvakaipa here izvozvo? Hati makati chikoro junction nokuti chiri pai nhai. Saka musoro wenyaya John 11 nokuti nyaya iri papi nhai. Zvakaipa here izvo? Ngatipinde munyaya. Famba Samuel. John chapter 11. John chapter 11 verse 1. Verse 1. Mumwe munhu wakanga achirwara. Mumwe munhu wakanga achirwara. Wainzi Lazaro weBhetania. Wainzi Lazaro weBhetania. Musha waMaria nomukoma wake Marita. Musha waMaria Bhetania nomukoma wake Marita. Good. Ndiye Maria uya. Ndiye Maria uya wakazodza Ishe namafuta. Wakazodza Ishe namafuta. Akapisika tsoka dzake nevhudzi rake. Tokupukuta shoka dzamuponesi nevhudzi. Hanzvadzi yake Lazaro wakanga achirwara. Verse 3. Chimbomira ipapo. Muri kuwanya iri pano here vana vaMwari. Warwarirwa ndiani? NdiMaria naMarita. Zvanzi Maria wacho ndoupi? Uya wakazodza Jesu mafuta. Mafuta acho vanodzidza vanoti aikosva gore munhu achingosenza achichengeta mari asingatengi chinhu. Ndokutenga perfume iyoyo ndokuzodza Jesu. Judas ndokuti Maria dii? Chinodinanza hechi ndo munhu ngarwarirwa hero. Maria wakambozodza Jesu. Warwarirwa. Chikristu here ichi. Chikristu here vatete. Kuti elder kuti donetera rufu. Vofirwa. Zvikazazikama tisatanamata izvi. Vamwe vanoramba kunamata. Maria naMarita. Maria uya wakazodza Jesu. Zvinoita kuti varwarirwe. Mwari agoramba ari ani? Ari Mwari. Ngatimai vanobikira vafundisi pamaefoti. Zvinoita kuti vatizwe nomurume. Dai vainyorwa bhaibheri panguva inoteerera. Kwainzi ivo vaya mai vaya vaibikira vafundisi
vakatizwa nomurume iri vhesi 1 yechapter yacho chikristu matambudziko anowirawo vatsvene. Satani unomaka vanhu vaMwariwo, ende unomakwa ndaane bhora hamupo. Hati mavona World Cup hakumaka usina bhora. Muti womuzvanje unonzwa nokuposerwa ndowaibva, inoredzewa ndo iri mumvura. Mugate vanosiyana nayo. Farai kana muchitambudzwa, especially muchitambudzwa nokuti vakatenda kuzita raJesu. Satani asati aritaya unonetsawo vanhu vaMwari, asi nyaya haipereri ipapo. Mwari ndewokukunda. Masikati zvanzi mangwanani vari kwatiri vakawandodarika vari kwaini, vari kwavari. Lazaro warwara. Famba samba. Verse ya 3. Zvino hanzvadzi dzake dzakatuma shoko kwaari dzokutuma shoko kwaari kuna Jesu dzichiti, Ishe, tarirai uyo unodikanwa nemi unorwara. Haleluya. Ini ndoda upenyu sehwaRazaro. Kana warwara ivo vanoda nani? Zvinoda kuti zvizikamwe usati warwara kuti kamuraramiro kababa wokutanga kudana kana varwara ndiani? Lazaro zvaiva obvious kuti kurwara kwake maybe wanga atonyarara ava unconscious, but zvanzi dzakagara pasi zvikadzi bhuti hapana umwe watingadana kunze kwaJesu. Panonetsa zvinhu vanodanani, vari kuvana baba havaiti kun'anga, but nyaya dzavo ari pamusoro poupenyu hwavo. Munun'una wavo weweta, mai vasati vanavata vanotanga vachaira foni kuweta kuti baba munini huyai muone zviri pano, vazotaira vatete kuzaka, vazotaira mamunun'una kupindura, ndopo vazofunga after 2 hours dana vaita tina vati havana problem. Mai vavo vanoziva chimiro chababa. Vanokudanirani kana warwara, vanotanga neambulensi here kana namabvi. But for Lazarus, paakarwara zvikanzi aiwa danai nai, enda munodana Jesu, enda munodana Jesu. Famba shamwari. Verse ya 4. Jesu akati achizvinzwa, Jesu ndokuti achizvinzwa akati kurwara uku hakusi kwokufa, haleluya, asi kuti Mwari akudzwe, nomwanakomana waMwari akudzwewo nazvo. Kanzi naJesu kurwara uku hakusi kwokufa, asi kwaitika kuti mwanakomana adinai akudzwe. Ziva udzamu hwedambudziko rako. Zvinoita sokuti zvaakuda kuuraya dzimwe namba zviurai, but ukasaziva udzamu hwedambudziko rako neconnection naMwari, unogona kutobuda muchechi kurwara kusiri kworufu. Vavamberi kwevhesi vari kuti asi wakazofaka aiwa hatirwo rufu kuvata, amen. Asi zvikazodii unoziva pamwe kuchona kwangu hakuzi kokurusisa mumurombe, ndoko kuda kuti mbiri yaMwari ionekwe. Iwe wotopatika kutovhunduka, woita madhiri wokurasha Mwari, woseedza nezuva razvo, wopipita pabhodha uchijuta. Mwari woti leti dai watisvitsira nyaya yangu kuna ngana vachisiya iwe waimbosiperekedza mutsvata, iko zvino vokusiya patimi yavanoperekedza, wakuiswa kudheko nokubika nemhaka yakuti wakurisa. Ngatikudhireya uku
Kunetsa kwomuchato wako hakuzi kukusita pakurambana, ndakwa kuti zita raMwari rikudzwe. Kata mugomo muzvitombo. Zvizikanwa pamaraini kuti murume wamai akaoneka, asi hativavoni kuchembere mupfuya, hativavoni kuzvitombo. Munozviita sei? Moti Mwari wangu une, Mwari wangu une. Murume wenyu achipfuura kumadzimai amusika, hendi nejoka, vachiseka kurovana mavoko. Iwe uchiuya uchitenga zvimadomasi 2 nemari yekukwarakkwata, vachikuseka kuti haiwa ndinoziva kuti mudzikinuri wangu mupenyu. Zvigoitika 2 years, zvigoitika 3 years, zvigoitika 4 years. Murume agoramba kubhadhara rent, ugodzingwa ndogara kuseri kuzvimukuku, uchigara navana. Mbiri igofamba navanhu vachisekwa vachiti vaimbovonerekwa, ndovafambi vakabatana mutaindi vachiita zvinjiva zvenhema. Ingozviva murume wakaenda. Mbiri ngaifambe, asi kunetsa uku hakuzi kwakurambana, ndekwa kuti mbiri yaMwari ivonekwe. One day Mwari vazviita. Mozopfuura manje pamusika paya nababa. Eka ndime matodhiraivha mota yacho, baba vakagara pasiti, matengegwa chishopping basket chenyu chimachi, chimota chidoko chiya, zvonzi ndo shopping basket yamai, iri birthday present. Haleluya! Ichifambiona yemutaundi yakasungirwa maribhoni, mabharuni achipembera, yakapersonalizwa manumber plate, yakanzi maiti. Haleluya! Kurwara kwarazvaro vana vaMwari kwakusiri kworufu. Ndekuti zita raMwari rigokudzwa. Haleluya! Nozaiti times Mwari unowana vanhu vatoronga zvinhu zvavo. Iyo mapasoro akazara kudenga, akanyogwa mazita edu, kutadza kumirira chii. Tari tasvika kudenga, tataponeswa zvenharo nomutsimba. Zvonzi wakanamatira mukomana kwairi, asi wakanonoka, wakaita chopu kuti Mwari vanonoka. Wakazongoponeswa mwene sechikunu chakabugwa mumoto. Waponeswa wako, you enjoyed life than enjoying it. Kusvika mose munosvika, unosvika bhasikoro nounofamba nowemota, asi unosvika vane nhono. Asi kusvika munodini, unokwanisa kuzviomesera muupenyu hwanga hwakareruswa naMwari nemhaka yekutadza kumirira. Woti zvanonoka izvo zvichiuya, famba shamwari nenyaya. Verse 4. Jesu akati azvinzwa, akati kurwara uku hakusi kworufu, asi kuti Mwari akuzwe. Mwanakomana waMwari akuzwewo. Jesu akanga achida Marita nomunun'una wake naRazaro. Verse 6. Kokugara ndekwei ndiro vachidikama. Ndavabudza papraise giving day kuti mwana wangu choro aita dopo, asi Jesu unondida. Amen. Choro munde watadza kupa, Jesu unondida. Amen. Paguva muchiviga mwana, muti Jesu unondida. Amen. Verse 6. Zvino wakati anzwa kuti unorwara, akambogara mazuva 2 paakanga. Ndo panondinetsa ipo. Wawa kuti unorwara, unoziva mazuva anoka. Munhu akadarigwa mugwere, chero mai vanga vari mugadheni, kungopukuta uso, gumbo mumatenesi, ndichamira. Wasvika mwana vanozara kutotevera vatomira pabhasi. Vomanyira chii? But Jesu hanzi wakagara for 2 days. Wakatuma hana kuzvihwisisa. Kana akadzokera kumba achiti zvandakudza indodzokera,
akapfuura napasabhuku because Jesu waisimbopfuura nokupa kwavavo. Ndoona mashoko akanga ototaurwavo munharaunda yeBhetania kuti ndiye unopfuura nepenyu zvouyu, ndiye uya kusvinudza mapombo ewaini, muchambova munhu here, chivadzimai mabhuku emukomondera kugovegwa zvokudya nekeya nemadhona aya, nokuti vane wavo. Zvino pakagora Lazaro macho sabhuku akapfuurapo zvikanzi mamuudza here mukomana uya mururu wenyu ndobva vatuma mwana odzoka. Sabhuku akati zvino mamuona here mukomana uya? Kanzi tamuona. Akati chii? Kanzi wasarako wati ndinouya na vanga vatoronga zvokuti tichave tiri pano 2 days. Ndopawanosvika kuda vanga vari baba mukuru vana Maria naMarita handiuya vabereki vavachitaurwa apa, maybe dzadziri nherera meni. Kanzi vana vezvanzi dzangu ndaimboneva murume vakuru awiri pasi zvawana zvani hama mutogwa nehangama ndimaibikira mukomana uyu. Iwe kamari kaukasenza katingapefumai takaputsira kumakumbo takazviwa. Zvinouripi? Unoziva iriko nguva yaunobvunzwa kuti Jesu uripi nehama dzako? Dzichirovera nhekwe soyefodha paekera vachiti zvavo zvinofamba voti ndimi vechechi. Ko zvino hamoni mwana unongogwara, mwana wagwara kwenguva, hamuzvioni kuti hazvichadi chechi zvikuru. Tatinebira iko zvino kumusha zvedu zvava kufamba. Iwatapura nokubigwa nembavha, murume wapeuka nemota, wadzingwa basa, vobvunza kuti Jesu uri 2 days. Vakati kudhineya abvapo famba shamwari nenyaya. Verse 7. Shure kwaizvozvo akati kuvadzidzi vake endei zveJudhea kure neBhetania. Choro vadzidzi vakati hatichakuwisisiri. Jesu ndokunga wana Peter mukutaurisa zvikanzi kunyange kwaya kuna wakura vakomana murume uyu ko charo tikazoritaya hauvi kuzotitarira hati taisidla kwana Maria naMarita. Zvino ndiye woti kwanzi endei Judhea apa tagara 2 days. Ndaunomubudza mani, ndanomutaurira kuti chimwe Jesu zvinoda public relations, hazvidi kuti munhu mukuru adaro. Torotati na itinerary nyaya yeugwere inofanira kumisa zvinhu zvose. Hamungadhinei mukomana yake. Ndasamone Jesu kwa maisiporesa vanhu vasina kuda kupai chokudya. Muchishumidza mabasa akasina basa neni. Sure, honestly, I want to say that because this is a society. Makabva Nazareth. This is a vanhu. This is a kubviswa chimiro chedu isatidi. Because this is chasara nei. Na vanhu vamutaura nyaya mutaro webva muchazodi tichasara navanhu tisu tikabva chimiro. Zvimwe zvinoda somunhu mukuru mudinai. Murizene. Ndati Jesu anogona kukudhineiraso. Zvotadza kumeka sense kwauri nokuhama dzako woti Jesu huya iwe titomboenda Judhea. Hauna kumbotsanya, paunopedza kutsanya ndopozoita wese. Wabva kudhokamo kana kukempi warairwa ndopaundiwana zviri wese macho. Murume wainamatira mangwanani namanheru ndopaunowana akamira pagedhi achiti rangu haripindiwi. Waindiweise Judhea Jesu ini tarwarirwa pano. Achiti makati tienda kubasa takupa mazuva yofu zvoti hauna kunzwa zvakanaka. Yanga itova kutwabvuskonza kwavakaita watomirira hearing nyora report. Pamana uchina musana zvima DVD zvawakatenga
Waona kuti Jesu waenda Judea. Jesu waenda Judea. Nemakangu asikada izifoni. Mukomana wairongana muchato wakaenda naye kwatete. Yanga isingabati. Pamwe tatiri muchechi nani? Muchechi nani? Nosu zvakutonetsa zvokurora newe. Katangata maproblems takadai kuzotomba. Oh yes. Nandi chadi. No, tukadaruka. Takade kwati dandi chadi. Usadero ndakatobuka pastor ushefu muchacho. Swala nandi chadi. Hallelujah. Jesu maindiraise Judea. Tarwara pano. Buya inokukurumisa. Ama zisive kuti ndinona mata. Ama zisive kuti na Jesu anopona. Why tarry? Faba sanga. Go. Verse 8. Verse 8. Vadzidzi vakati kwaari, Vakuti kwaari vadzidzi. Rabhi, vaJudha vakanga vachitsvaka kuurayai. Zvino maenda ikoko here? Jesu akapindura akati, nguva hadzizi 12 pazuva here? Kana munhu achifamba masikati haagumburwi, nokuti unoona chiedza chenyika ino. Asi kana munhu achifamba usiku unogumburwa, nokuti hakuna chiedza maari. Ndizvozvo zvaakareva akazoti kwavari, Razaro hama yedu wavata, asi ndinoenda kuti ndimumutse pahope. Zvino vadzidzi vakati kwaari, izve kana achivata uchanaya. Jesu akanga achareva kufa kwake, asivo vakanga vachiti unoreva kuvata hope. Azima wakuti kufa kuvata. Tiripo vanhu vaMwari. Jesu ari kuti kufa kuri nai. Kuvata. Ari kuruva shiri mbiri nebwe rimwe. Kuti vamudza kuti vakafa vaya havana chavanorirai, chavanoziva vavete. Kufa mucherekedzo wokuvata. Tega somebody pana Job 14:10. Job chapter 14 verse 10. Job chapter 14 verse 10. verse 10. Verse 10. Asi munhu unofa akaparara hake, zvirokwazvo munhu unorega kufema, zvino uripiko famba. Verse 9. Mvura inopera pagungwa, uye rwizi runopera nokupwa. Saizvozvo munhu unovata pasi, akazamukazve havazomukirwa here vanhu vaMwari. Jesu ari kurova uku. Varume vedu vaitevera Jesu vaitenda vose zvinotenda vamwe vedu kuti kufa kungaita kuvata seiko. Vakafa vachiziva. Vachiti vanhu vanoti wafa waamudzimu. Jesu wati kufa kuri nai kuvata. Ukaitega zvakare David pana Pisarema 13:3. Oh, verse 3. Verse 3. Rangarirai, mundipindure, Jehovha Mwari wangu. Vhenekerai meso angu, ndirege kuvata hope dzokufa. Tiripo vanhu. Amen. Kwenda pana Daniel 12 verse 2. Inoti kufa kuri nai kuvata. Kwenda pana Paridzi 9:5. Ndono kuti vakafa havana chavanodai, chavanoziva. Razaro wanga wavata. Unoziva kuvata ka nemhaka kuti fananidzwa norufu. Wavata achienda kuHarare. Achiti ndinoda kuenda kuHarare mangwana ka. Panomuka hakangamwi. Amen. Ndosaka vafanira kugadzira mafiro, mavatiro kuti paunozomukaka vakafa vane mbanje mumusoro vanomuka vachitsvaga mechisi.
Oh, yes. Banda batatu kanga mubanda fanira kuti ine bale bale. Hallelujah. Kama bata muchifunga kundofuka nyimo kana kudzura mzungu. Pamuno muka munofunga kuenda kuchikaya. Zvinoromba musati mavataka kugadzirira mamukiro. Wakafa hawana chaanoziva. Muparidzi unoti navakafa havarupidzi Mwari. Amen. Kunogadzirirwa mavhiro izvezvi kuti zvizonatsa mamukiro. Chiwa shamwari tsoka kunyaya yedu. Uwe kurasika kwatitimo. Verse ya 14. Yes. Ipapo Jesu akavaudza pachena Lazaro wafa. Unoona Jesu wambozama kutaura zvomweya ivo havana kuzvibata. Unoziva Bhaibheri rinoti zvomweya zvinohwiswa nevenai. Dai vose vanga vari mumweya naJesu paakataura chirambwe chake chiya chokuti wavata wadini vaide vakatanga kutochema. But hapana wakawa. Tiripo here vana vaMwari. Hapana wakazvidinai. Kuzodzamara Jesu azosimplifya akati Lazaro wadirai wafa. Unoziva at the times Jesu notaura achipindura munamato wotaura nespiritual language but haihwisisiwi nokuti unodanidzwa wacho ari munyama. Munamato wakadanidzwa kudhara. Zvafana kuti nonyorera machaina tsambaka iwo kuriplya nezvitanda zviya. Iwo kanza umboreply ukeniwo takakunyorera kudhara kubvira kuti language dzadinai. Dzirawe kurasika kwatitimo. Ndinofara nokuda kwenyu. Yes. Kuti ndakanga ndisipo. Yes. Kuti mugotenda. Asi zvino hendekwa. Ipapo Thomas waitidhidhimo akati kuvamwe vadzidzi hendei nesuwo kuti titofa naye. Kunofirei. Abadzora tombodaidza nyama ngora vakanyarika ndizogwara tondofiri. Totofira chi. Ndovavhisu veimani. Ende anambodanidziwa madzangora badzingonyemwera kuti adiva komana ndachingoti kungotaura kuti ende chindofa kuti atofira chi. Unoziva kana uchiopareta munyama Mwari mumweya unorashika. Kurashika chi. Unotoona sokuti munhu uri muna Jesu wakarashika. Tiripo here vasikana. Musikana chaiye uri muna Kristu anokuudza kuti ina handiti so handidanani navakomana venyika ina handiti so ndinouya kumba na6 unaso kuti ibenzi. Because hari mumweya iwo uri munyama. Muchitaurirana pazvipoka zvamaclub munyama. Varunainga shuwa hadi kuchaidziwa murume asina vhesi. Varume voti aiwa vhesi inoti naSara waiti shewe kuna Abrahama ukatarisa wedhi rokuti Shem Hebrew ndo rakafanana nokuti Loti raadhireswa Mwari naro ndo raishandisa Sara pakudaridza Abrahama kureva kuzviisa pasi kwose. Iwe kana usiri mumweya unoti mukadzi akazvininipisa pamurume wake wanzi usaita botswana iye wati maita baba. Iwe kana uri munyama unoti wakapusa izvo no iwe ndiwe benzi wakarasika sadhidhimo. Dhidhimo 4 kutondofiri. Kona varume vanoda vakadzi vavo idzo dzichinyengerwa kupuwa family life formula patsoro. Vakadzi avajaitiri. Vakadzi avajaitiri. Udzivi mari yose yaunayo. Zondotonga musha. Bhaibheri tsve dzoenda nefomula yetsoro. Zvonzi vanoda vakadzi vavo vakandisiwa izvo bodo kurasika kwadhidhimo. Iwe ndiwo wakarasika.
vari mumweya vanozviziva. Inoti kungwara kuita zvitanda nezvitombo mupilo. Kadzifamba asati zvinosaka tamboenda kundoshandigwa dzofuma mangwana nemwana kumatsiri wakadzoka kumurume kuridzira muweta kuenda kumuprofita wene ndokungwara. Ndindimokana zvaitaugwa zvose kana apa dzaguta zvokudya urahwa dhinda bati njereto hende vakaona chindofa zvonai zvinamuna yake unofirinji vanofamba nomweya. Amen. Ndivo vana vari vai vanoziva kuti chegumi chinopuwa Mwari they can add by subtracting. Zvoita somupenzi iwoti tinochengeta 10% yokuhira 90 wasara usina. Mapenzi anotevera mupenzi hwokuparidza. Paulo anoti tose tinoponeswa nomupenzi hwokuparidza. Mupenzi hwaMwari uchenjeri hunokunda nyika. Famba shamwari. Verse ya 17. Ya 17. Zvino Jesu wakati achisvika. Jesu wakati achisvika. Akawana atiwa mugwiro mazuva mana. Ndokuwana mugwiro mazuva mai? Mana. Chipapa uwe. Unononokereko Jesu. Mazuva svika Jesu wakoma. Wane nyaya tova wesi. Nyaya vawesi. Jesu hana kubuya pazvaitanga. Vana kuya pazvazva pakati. Wozobuya zvadai. Nai Jesu. Tasochati chiregai. Ndasocharamla. Wasi zvanoramba chechika. Zvanetsa kuti zangu ngoti hamuzvizivi. Iko zvino panoparidzwa mwana ngachitsumwa here. Ngoti unoziva achitaura anotaura kuti havazivi. Yangu chaiyo nyaya yakaoma. Yangu yakaoma. Yakakoneka mana mapasta ose. Inozikamwa mukado mamuso. Chokuti Yesu unoziva nyaya yangu. Yakaoma mufundisi. Jesu wakainonokera. Dziri kuuya pamariro 4 days. Amen. Iye shamwari chaiyo yava navo. 4 days avora atovigwa. Kuti kubata maoko here. Vakaona Jesu akadunganidzana navadzidzisi kanzi oda kundourayirwa imwe mbudzi. Taizvireva. Dungoero ngondeko zvino paaigwara hana kuzoona munhu. Anongoona zvimwe zvechechi yavo yakazopinda vana Maria naMaritano. Chechi yakaipa. Sinoenda kundosangana naNarabhauma naMarabhi uko kuri nani. Kuvasadhuse uko zvino vakapinda iyi. Zvongopinda chechi dzinongouya idzi. Zvakaoma. Famba shamba. Betania rakanga ripedyo neJerusarema 2 miles. Mastadi anenge 15. Doma maira maviri. Vazhinji vavaJudha vakanga vauya kuna Marita naMaria. Pane problem apa. Vazhinji vavainai. VavaJudha vakamakana naJesu. Vanga vatowanza parufu. Kamuchemero kacho kaitovabvisa kure naJesu. Vaibvunza uripi mukomana uya uripi? Vanzi wakati akatumira mwana rini zvemuzukuru. Achigwara akauya. Haana zvino uripi? Zvomunotambudzika zvezvuwa. Zvino muchine machongwe makapedza muchingompa. Perfume ati makamuzodza. Muzvitengesera. Ndiri kutaura noumwe ane situation inovhunziwa Jesu muupenyu hwako. Navanun'una vakuti zvino Mwari wese vadya uripi? Uyai kwedu. Hazviperi hazvimiri. Vomamuri ukambi meeting makavhara chitoro. Eya. Kuramba mari.
Unotorira mabasa resa vataiwe. Zvino ati ndonochengeta vanhu. Ndandatokubetsera kutora masubjects ari mashoko. Zvino unodero zvino. Jesu wako yeye ukarega unokupei. Kuda kuita kupractice yokuimba. Oh. Aya. Chechi yake kamupa chikafu, yakamupa chikafu chechi yake. Hati chikafu chimwe chavanongokupa mahara iHoly Communion nemiwo ndipo panongofundiswa kuti panosina kudai. Unodza kuchechi. Pane chakamupuwa nechechi mahara unopfekedzwa nechechi. Hata wangopfekedzwa kamwezi gauni riri kwaya raunokurura osiyamo muvhesiti. Tibvire ngwara. Ndatotokuba taipinda chechi. Kusvika pano takatongwara. Unondiramba ini kuti handina mati. Zvine basa. Uchawawa nepi wako mana. Ndichitokudawo zvangu ndarada kuwira urombo. Anyway, kana uchiti don't love me, it's okay. It's okay. Sharp, I'll see you. Oinda zvake. Uya chino ndangu yakuzokuona nezimega repizza. Zimega repizza. Achatauri nyaya iyo. It's okay. Yeah. Zvibvunza kuti kozvino Jesu uri pamavhaireti waka. Famba shamwari. Kuti vakanga vauya kuti vavabate ruoko. Vavabate chidai. Ruoko. Pamusoro pehanzvadzi yavo. Jesu akauya kuzobata mavoko ehene. Ende vana vaMarika zvaiva nyore kuna Maria naMarita kuona sokuti vaJudha vane hanya kudarika Jesu. Ukazvijaidza kuwirwa tsitsi navanhu unozoona kuti vanhu vane tsitsi kudarika Mwari. Amupo ini vazhinji vanoita all night navanun'una vavo vachivaudza kunetsa kwomurume vasina kumboita all night naMwari. Nokuti mupfungwa dzavo munun'una wavo unovada zvikuru kudarika Jesu. Vana Maria naMarita vachibakwa ruoko namaJudha so vachivagiwa so zvikuru Surprise yoga. So kuotara mabhodha adini. Ma SMS mangane zvinonetsa wakatumira vanhu iwe. Ende kangani kwakanamata. I had to call my brother, my sister, this friend of mine, a problem shared is a problem halved, I mean, just be there. I want to thank you for being there. Jesus has been there for you since Calvary, since the beginning of the world. One guy is there for you, but you're not there for him. Actually, we are most makaremeko. Hakuna unoiti. Zvino zvawaita problem ukahagiwa neshamwari ikapurudzira musana problem yaita. Zvino zvamachema Mose mukapukutana misodzi muchisevana nekona yamatishu muchisevana murume wadzoka. Ndati zvino maJudha zvaamuya zvaakotonoka abva Jeriko neJerusarema Lazaro wamuka here. Wamuka Lazaro. Zvavaita maziko avo. Vamuya vakaisa zvibhokisi zvomurayiro pauma. Vachifamba vachikweva makumbo vakakombaso vakangamuta vaSadhusi vakazara chihypocrisy. Wamuka here Lazaro. I'm now feeling better. Don't feel better. If you can feel best, Jesus is there. Quando você está se formando em Zvino Marita wakati achinzwa kuti Jesu muyadowa akaenda kundomuchingamidza, asi Maria wakanga ari mumba. Maria ndokugara mumba. Marita akati kuna Jesu, Maria ndokuzodzaka Marita ndouya wokuti taura nomunun'una wangu famba. Marita akati kuna Jesu, kuti kuna Jesu, Ishe dai mai vapano hanza
Haatowisisiwo. Ndopanobva kuyokuya kurebwa navaimpisha. Maria na Marita vakataura naIshe dai magara pano Lazaro aifa. Maria Marita. Ndofunga gross ndo takazobvumira zoziva agenda yaJesu ka. Amen. Tikati nyarara. Maria usachema nyarara. Amen. Jesu akaturika maboko sure. Atitantibati maboko ini. Amen. Atibati maboko. Maboko anobato wafa. But I'm on a mission to resurrect Lazarus. Nyarara Maria usachema. Jesus can delay, but he cannot come here. He might be 4 times late, but when he comes, can he come? He can change a funeral into a party. Can he come? Anatika rufu kuwa mtambo. Tati kukuta kuna timanzara ya makore. Amen. Usarasa Jesu muusiku kwa upenyu. Doa samari doa sikatichi. Famba. Kunyange zino ndinoziva kuti zose zvamunokumbira kuna Mwari Maria kupa. Famba. Jesu akati kwaari hanzvadzi yako ichamukazve. Marita akati kwaari ndinoziva kuti uchamukazve pakumuka nezuva rokupedzisira. Problem na Marita kokungonyarara nayo Marita. Jesu watu kudini Jesu papa nenya pamusoro Jesu watu chini. Jesu akati kwaari hanzvadzi yako ichamukazve. Iye ndo kuti chini. Marita akati kwaari ndinoziva kuti uchamukazve. Hauzivi epai pakumuka nezuva rokupedzisira. Inhema dzako Marita kokungoti Jesu shuwa kuti amen ukanyarara. Saunoziva chiipa. Ndinoziva kuti uchamuka nezuva rekupedzisira. VaKristu imika musanyanya kuziburura Jesu. Haumuzivi. Ndinoziva. Unoziva chicho unoziva. Unomuziva iwe. Ndinoziva kuti uchamuka nezuva roromuka apa yatochinja formula. Unoziva chi? Vazhinji vatadza kuexpecta the best from the Lord nokuda kuziva kupingira Jesu. Auziva noda kupa formula kuna Jesu. Pamunapo vanamatira mugwere vachinamatira machira nemapiritsi anomwa. Tinoziva kuti kana mapiritsi akaropafadzwa zvopinda mumuviri nomutsinga zvigobetsera mugwere. Tinoziva. Hauzivi. Jesu unokwanisa kurasha mapiritsi akamurapa. Hauzivi iwe. Usada kuziva nhema. Tinoziva kuti mwana akaenda kuchikoro achapasa agoitawo mari. Hauzivi. Jesu unokwanisa kuti asaenda agoita mari kudarika vakaenda. Hauzivi. Rega Jesu ale Jesu. Usatizivira nhema. Ino minamato yako advaisa Jesu. Tinoziva. Chizano renyu Jesu moda kudai mukudai. Tinoziva. Tinoda kunditamisa kuno mundise kuwedza kune nzungu. Tinoziva. Unofara kuti ndigone kurima zvakanaka. Kune nyimo dzakaita hadzisoromwana. Handinoziva. Hauzivi. Pamwe Jesu unoti ugare muno utange masangano. Agokupa mari inodarika yenyimo. Hauzivi. Wakavarasisa pagungwa dzvuku Jesu hauzvizivi. Hatisho Jesu weyara kupinda nokurukova so. Jesu woyo nanga gore
raivatungamirira masikati shongo yemoto usiku avo vabuda muIjipita vavona hero gore hero nokugungwa dzvuku hero vadhara vakamira rongofamba kasina vadhara gore rimbondere zvakanaka ndera Mwari here kana ikumulo nibhasi yemvura vapurisa vakati bodwa haiwa ndera Mwari shuwa hero vambomira vakati regai timbomira tione usiku wane shongo yemoto hove nokugungwa dzvuku vakati yarashika vakati gore rashika vakomana gore rashika avazivi heronti pagungwa dzvuku chiregawe watoya kwirima yamambofaro kusaiti gomo kumberi mvura kanzi tofa here topavane paguyo kwamatera zvikanzi Ijipita hakuna makuva kushuva kuva munhu weJesu chaita kuti vadaro kuziva because vaiziva kuti hondo inouraya vaiziva sekuti mvura inonyudza Jesu akati musaziva toda kusvitsa kuziva kwenyu vaiziva kuti vaite peri liquid water iri peri uko can't be broken down into discrete units because the chemistry yavaiziva yaiti for water ina mahydrogen bonds inemba manuwa namapona namataipona inomenjinaiti fluididika vaigoni kuchekeka sechingwa kuziva ikoko manuwa kuziva Jesu akati aiwa hamuzivi ndinoziva kuti muchamutsa parumuko mira konzi Moses tora svimbo yako mukoma tobvadza tora svimbo chemistry sapasaiti dzakadzidza very educated in the civilizations of Egypt ndovaiziva mapolaiwa namataipoliwa namahydrogen bonds nefluidity yemvura vachivona iri mberi ichita matutu so ichirova fungu so idzatusha udzaukana richirova fungu zvikanzirova mvura vakoma Moses kwakuiti pane chitanda chakeso nesvimbo yake mvura ndokutsemuka samabhanzi zvikanzi ichipindai haleluya kanza hamuzivi chemistry che ndaakuva Mwari macho sandipa formula ini mopostpona zvimwe zvatoda kuti hapana munhu zvichaitwa mangwana noti rumuko ndiri pano kumuka noupenyu wacho inda uchindibatira kundifomata nemunamato wako haungandifora munomuna manoziva chii uya pamberi pangu ndizviita zvati edza irapiki nofungwa Mwari wangu unokundwa nevhairasi unoziva chii noti nanyuzipa pakudarika Mwari vhairasi chii pamberi paMwari mbuya wapita wana kumutsa aigwara nefiva haizi viral disease unoziva chii chaunozva tinyararire Mwari aite zvaanoda unoziva chii chaunoziva oistata ino anoita mafeji anodii feji rakasikwa satizivira nhema tsvaga mari yekutenga wheelchair ndinoziva kuti Mwari uchatipa izvo Mwari unoda kusumudza chirema chacho unoziva iyi usapingira Mwari ndosaka vainzi siyai distance pakati peareka yesungano nemi pamunoiteverera musapinga areka yaMwari vati vakafamba pamusoro pemvura pakapfumbuka guruva ngoro dzikateveraka dzavaIjipita ngirozi dzamadepartment dzachirogara mufundisi pane dzokumentenensi yedenga dzemekanika kwai dzikauya dzina mawirispan dzisunungura mavhiri engoro dzavaIjipita dziita rivhesi kusununguraso ngoro ichinda kudai dzonamira wirispan ngoro ichidai dzosunga bhodi dzoraswa dzichinakigwa soyemeni dzorudzenga rutsvene ngoro ishiwa dzofara unoziva chii Miriamu chayambuka chabata gandira tikati Mwari ngaavongwe toipa guyo kwokukunda unoziva chii mukaita nyaya nechechipoti mumvura nditendere ndiwote ndiri mukati maMwari wangu mani zvifana zvamaadventura zviri kuipigwa uko zvimaadventura zvamira zvotarira mvura wena zvoti komvura yakaita seita semabhanzi yoti kusaiti toita sei nayo zvatora svipo dzechijuta zviya dzogofa mvura kazi namadhara vasina kuteta madhikoni vataiwana vanotiwisira mvura zvikati namadhara vanopeta zvikati regaiwana vateste simba raMuyana tialfa naomega paavhara hapana unovhura paavhura hapana unovhara hauzivi mudhara
chini. Kusamari musipuni unoziva chini. Pakashakwa mukomana pachecha paGlenview komwari akada kukusikira umwe mukomana kusika kutanga kusika umwe. Unoziva chini kusika. Kusika. Kuti let there be a John. Unoziva chini. Kali azimuruka. Hati zirizo. Njeni wezo wakuti mbuya sara ni makore hapo. Watu waka viringa pa maternity pa wakashika pa clinic. So mbuya mnode magano murona. Kanzi nonda uyanduka. Homira pa chikero chiya chinoere waba wakamiria. So mbuya akiti mwito unoza kutara kwa manesi. Kidi mwito. Tiburukile ipapo. Kazandi panumira vamwe ngatiburukile mbuya katiki zvomuiti. Vakutodana mupurisa unorinda pakiriniki zangu veko. Vanhu ndovhuya kuno muone zvinoita mbuya upenyu. Mapurisa omukiriniki kazhinji anotsvagwa munharaunda ka. Eka. Vantu vaiziva manje kuti chembere iyi ndinogara pamiti yemamure. Pana mudhara Abrahamu. Ndobva mudhara uya unotsvaira nokurinda azevezera zvikanzi musadero hamuzivi. Eme hamuzivi chembere. Hamuizivi. Ndobva yaenda kuna sister in charge wamaGreenway. Uya nesumwe waramba wamapingu zvikanzi andingaatende vanondidherera. Kana mbuya toita sei nemi zvikanzi ndoda kuti nditesta muone mazuva ako. Ndokuseva nechiya chinoiswa muzheve chiya. Wane mwana urimo ririmo aizekeme uchifema zana rechipikirwa ririmo. Apa chembere ndidhireya mudodzo mumbuya karembera sengopi. Aiwa hauzivi. Tata hauzivi. Hauziviwe. Hauzivi mani. Marita hauzivi. Resurrection power. Hauzivi ere kuti vachigadzira imba yekuvaka musasa wavana vaprofita vana Elijah. Unofunga kuti nyaya yebhodhingi yechikoro yechechi yakatanga kuzvino yakatanga kare munguva yana Elijah. Kanzi vanga vawandisa zvikanzi ende tinotema matanda edhomu. Concept yezvikoro zvechechi seicho ndeyamwari. Vanhu mufana waenda wandotema nesana iyayonika ndizvo ere manuva kwaisana ndokuwira mumvura. Vakomana vekuziva vanga varipo vakati Archimedes' principle of density. Yet for iron is much denser than water, it can't float. Zvikanzi naElijah munhu waMwari awira papi chimufana chachema zvikanzi ndara kukwereta. Chimufana chaiziva kuti kukwereta hachingarovi. Chaivhundusa Mwari akati kana riro kukwereta ndobva atengeka norutanda ndobva sandura papamara. Hauzivi iwe. Hauzivi mani. Hauzivi Marita. Hauzivi. Ndati ndingapedza nguva mani. Jesu asvika pagomo zvikanzi varume veGarirea vauya. Zvikanzi ndoenda zvikanzi inda. Zviripo zvikomana zvakabva kuchikoro chaGamarieri. Zvichikanda matombo so kubhaizwa demonstration yaitwa muLab kunzi for there is gravity law yaNewtonica. Zvikanzi vanokanda mudenga zvinodirai zvinodzoka. Haleluya. Vanokanda mudenga zvinodzoka. Jesu achiti ndoenda zvikanzi enda. Vachikanda matombo mutenga vachiti haiwa haazivi zvatakadzidza kuklasi. Jesu hoyo nyamwi hoyo uyo zvikanzi navarume veGarirea vakatarireko kudenga imi vaiti unodzoka nepower yegravity. Havazivi wakaenda. Hauzivi Marita, hauzivi Jesu. Bantu pamanero nasi Jesu aite zvaanoda. Amen. Jesu aite zvaanodi. Famba shanga. Famba. Yesu akati kwaari ndiri kumukana upenyu unotenda kwandiri kunyange akafa uchalala. Haleluya. Famba. Mumwe nomumwe uri mupenyu. Yes. Unotenda kwandiri hangatongofi. Famba. Unotenda izvozvo. Chikati kwaari hongo ishe ndakatenda Kristu mwanakomana
Muripo ere vanhu vamwe. Amen. Imwe nguva inotsvaga kuti upese naone mhuri yako. Kuti mhuri yangu taakudaidza Jesu manje zvemobhu tomboziya. Vatinon'ona nyama. Maruparu vapindara. Wakagara mukavara. Maria wada mwana Jesu. Famba uwe. Akati achizvinzwa Maria kurumidza kusumuka akaenda kwaari. Zvino Jesu wakanga asvika pamusha, asi wakanga achiri paya paakachingamidzwa naMarita. Zvino vaJudha vakanga vari mumba naye vachimubata ruoko, vakati vachiona Maria achimuka achibuda vakamutevera vachiti unoenda kubwira iwe vakamwagakaso. Kandini mwana weshanzi yako ndini vatete vakurushuwa mwana haangabudi kudoche mari waka kanditofamba nayo ngasibonderedza chirega kudore mari yashuwa ndavakusiibai muchimurishana naimi. Moyo wangu unogwadza, moyo wangu zvamangouya parufu zvamakandisiigwa makatipinza chikoro. Shuwa moyo wangu unogwadza, mwana weshanzi yako Nzo Maria waenda kuna Jesu. Amen. Famba. Zvino Maria wakati achisvika kuna Jesu achimuona akawira pasi patoka take. Haleluya. Pakuti kwaari Ishe haimaina pano hanzadzi yako aiwa famba. Zvino Jesu wakati achimuona achichema vaJudha naye vachichema akafa neshungu mweya akatambudzika akati vamwise pikwa imi vakati kwaari Ishe uyai muone. Jesu akasema nusesi vaituromakanda chimwe kana wajaira Jesu mutsika yako unofunga kuti unopinda mutsika yako. Kazima muisepi waichema musodzi vanhu vasingazivi simba reresurrection kuti kunokumuka kwavakafa. Jesu anoda kudemonstrate akasesembro kuti kana tozviparidza kuti vakafa vachamuka tinayo kadhipoziti yokudenga yakatoitwa iyi. Chero vakazofa zepati Jesu wakademonstrate kuti tariai muone uye dzakaidemonstration. Ona pana isati yagadzira mabagwa ainombotanga isa demonstration kuti wamboona paside perod kundio zvinoita pana kaizvo ndi Jesu kawo koma demo kawo mazini isati yarelease Toyota vanomborelease chimwe chinopuwa vaviri vatatu kuti wamboona kuti inomanya sei. Jesu kwakudemonstrate kuti kana totenda titende based on evidence. Wakazviita 4 days afa zvikanzi chii shamwari. Ipapo vaJudha vakati tarirai vaimuda sei. Unoona kuziva kwavaJudha njiwa vavaimuda sei. Asi vamwe vavo vakati uyu wakasvinudza meso haizaigona kudzivisa kuti uyu munhu arege kufa here. Muri kwaJesu wakona vaiteniwe kwaiko waidi akadzivisa ka zvinonongouya iko zviro hati ndo kusunudza mapofu uya zvikanzi chifamba shamwari. Ipapo Jesu akafazve neshungu mukati make vakusvika pabwiro iro raina bako nebwe rakanga riri pamusoro pao. Haleluya. Jesu akati bvisai Marita ngatipomira ipapo ndo step yesecond from last chinamata. Jesu akati chii bvisai inondo kuti chii Marita hanzvadzi wakafa akati kwaari Ishe wotoguwa zvino nokuti wava namazuva 4 okufa kwake. Jesu ndobva adini famba. Verse 40. Jesu akati kwaari handina kukuudza here kuti kana ukatenda usaona kubwinya kwaMwari. Ipapo vakabvisa ibwe. Jesu akatarira kudenga. Haleluya. Akati Baba tinokuonga ndokunamata nokuti matondinzwa. Amen. Yes. Nobva ita sei. Asi
asi ndakanga ndichiziva kuti munosindidzwa nguva dzose. Asi ndakazvirava nokuda kwavazhinji vakandikoma. Manya pa 43. Verse 43. Yes. Wakati areva izvozvo akadanidzira nezvikuru akati Razaro chipomira. Jesu unomutsa Razaro. amuki varidzi vachitunga vasati vabvisabwe. Roll the stone. Amen. Handingafungiri zveupenyu hwangu sejenderimeni rakamorewa nezviri sejenderimeni maibhiripiri ritatu. Kuenda mberi ndomonamata ndiri kumba. Jesu auya pabwera kuzomutsa Razaro amumutsiri kudanga. Inda panzvimbo yekumutsira kwakavanomuka uite zvinoitwa. Ari in charge, master of ceremony ndiJesu. Jesu kana ati bvisabwe otaura zvake ndozoenda kumba ndichazomuka nafondo nanata. Oti Jesu ibenzi pano kwatsvaga vaparidzi vanotaura turui. Vouya pano kuzodavidza mweya mutsvene. Jesu ati uya ndononamata kumba. Ndoandikristu kai. Hazvifambi. Vosana kunamatirwa nyaya dzakati uyai kuno gentlemen dzikudzatira dziripo. Tibvisireibwe. Bvisabwe. Amen. Kana wauya pamusasa waMwari rega Mwari ape maground rules. Zvikati vanotadza mukasumukai mubuya muchimanya. Kana uchida ruponeso manya usatirizanira. You are not clear about the Holy Spirit. Amen. Nohama munamati unonamati wanenge akafundira zvinonetsa. Munhu une nyaya dzake kauwa munamati wacho. Mwari dai mangotibetsera mukati meupenyu. Mukati meupenyu kuuyi kwacho. Upenyu hei. Ngoti zviro zvingotitirawo zvakanaka mukati meupenyu. Hauzivi kuti undana nomukomana wenyika. Wanogara kumba kwake 2 days. Unobatsirwa mukati meupenyu hauzivi chivi chako. Mungotibatsira da kutenda nechipo cheupenyu. Kuti Mwari tisapano tiri vanopona. Mungotibatsira mukati mezuva ranhasi. Mutibatsire patinokonewa. Haupazivi paunokonewa. Hauzivi zvawakaita. Doti Jesu afembere. Zarura dhekare zvivi kuti Jesu ndo munyaya dzangu. Ndo nyaya dzangu. Nyaya dzangu Jesu ndavhura kadhibhokisi. Ndavhura tirangire chikwambo ndo nyaya iyi. Ndo nyaya iyi Jesu. Kuti ngoti noremerwa nezvinhu zveupenyu hwenyika. Zvinhu zvinongotinamatirira. Dai mangotigwira waro. Iwe udza Jesu nyaya dzako aita kandorombauka. Teveri muchiuna uizivi. Hauzoona kugeza mangwanani uchipurutsa. Hauzivi nyaya yako. Zarura Jesu apinde. Amen. Ndokubva Jesu adana dowa tipedze nyaya. Jesu ndokudana. Wakachera izvozvo akadana dzana zvikuru akati Lazaro buda. Wakanga afa akabuda timbomira. Takinda pa yokupedzisira tidamati. Dai Jesu akangoti buda asina kutaura zita. Vanhu vose makuva edu akavhugwa. Kumuka noupenyu wataura. Saka Jesu akadanidzira nenzwi guru akati Lazarus kuti mamwe makuva azive kuti iko zvino hapazi penyu idemonstration. Tenge tisipo iko zvino. Zvana 1844 zvisipo izvi. Tisipo. Wakazondoti sori kuna Mwari Jesu dasori mudara ndazomutaura. Amen. Atotungamira vatsore kumusha. Donga dzara katoitwa tisipo izvi. Tangu va in the future of his mind. Ukavhura kabwe Jesu nokudana nezita. Personal. Unoza shoko randiri kutaura ndiri one. But ndiri kureva zvakasiyana kuvanhu vakasiyana. Kana wavhura bwika. Jesu rinoreva zvakasiyana. Rinorapa nyaya yako. Yokurwara kwenyama, richirapa yemoyo uyo, richirapa yevana vouyo, richirapa zvose panguva imwe. Ndati pachauya zvanzi pakumuka kwavakafa, uchavuya nenzi nokudanidzira nomutumane hwamata. Paicharira Jona achaziva, Maria achaziva, Mary achaziva. By one shout, ndivo zidzokotwa dzomutsa vatsvene. Rega Jesu apinde. Amen. Chipedza zvaMwari tinakirwe. Wakanga wafa akabuda akapombwa makumbo namaboko nemicheka yebwiro nechiso chake chakapombwa nomucheka. Retunungu rinoti anga akakombwa
mavoko namakumbo kumeso kwakakombwa nenapukeni but dzamukaka resurrected but bound. Mupo vana vamwe resurrected but bound. Unoziva chechi yakazara nechikwata chiri pastage chakamutswa asi chakasungwa kungouya kuchecha watakarega doro wakariregerei doro ndozvakangogona kurega doro chete kungobuda mubhawa mudoroso padzakapombwa ndokuuya muchechi mavoko akasungwa kumeso kwakasungwa nenapukeni. Mungu wa zunu muchechi madhimana vangenda zvanoda navo ikikawa parozi pamega we tega wega mega dzindi rakasungwa ronguva mumuchechi dhora rokuvaka chechi rokuvaka chikoro harikandi ririmo kumeso napukeni mavoko akapombwa haibudi choro wanyengamo chitakomba nje ndoda haibudi harigoni kuramba runguderi napukeni changosara pari uniform neZambia vakanzi musavapa not active vakangoda kana vhesi yarinoziva harina Matthew 7:7 20 years dziri muchechi chazinongogona para dariki mwana chirairo bound resurrected but bound. Mati mwana angeda zvaunoda kana kunamatira mazizi anetsa pamba mwana agwara kana kunamata tsuku tingagozvidii bound izvo vakapuwa simba rokurayira nezita raJesu kuti get thee behind me Satan. Amen. Hosi amwe yakasungwa kana kurongavo kuti mwandambo muchallenge gore rino ndiposhandira mhuri yangu ndine chirugu chamagari kuno dzakangosungwa bound kuruzena bake njere dzake kungochera zvuru zvavanhu musavata dzachera chiuru chegumadzipisi zvikanzi mambo unoda mutoro uya wekuda wekuti amukwerera dzoinda tingagudii mambo wadokesora tingagudii kunaomba bada maramba kuzvinonesta samaranyopa nesabata vatingagudii vakasununguka vari free vanoti no in the name of Jesus zviri true. I'm not bound, I'm free. I'm not bound. Kufundiswa na manager kureka basa pano ndakupinza nepamutuka ukarireka pano nofasina pension ari free anoti pension don't pension kururama mberi ari bound anotayo so vanondibetsera vaita zviitwa ayo ndakati ndichangomuya zvangu amutei zvino zvinoita murume ari bound mari akangwara vadana chiremba pamba nanga because mwana wagwara wakabva kumurume noningagodi ndimai vadana dziripo chingobuchira nekurekera vadana nanga dana chiremba bound mwana unovena naturu pamba chinoka gete baba vachitogumiwa negokoro kuchikutomausa rimwe
Bound. Kana unopinza muna matopamba hapana. Baba ungati mukomana mukuru. Bound. Zikazina Jesu itaiso ichimuitirei. Amen. Amen. Zikazina Jesu chishamla. Wakanga akabuda akapomba makumbo na maombo. Yes. Bemicheka yopiro. Amen. Bechiso chake chakapomba nomucheka. Yes. Jesu akati kwa wari. Mumusunurei. Ayete. Amen. And bound him and let him go. Amen. For the pomponogwa. Hallelujah. Nditendere ndirote tipenzi sire manu ngosema libatarimba. Toda kupembera ruporezo kwa wana wa mgani. Makuba ali kubviswa napwe. Zvinonetsa zvinamati kwenasi. Ndianunga ziva pamwenda muzikoraka rizinorufu. Ndera kuti simba ramari rinai rivonekwe. Watiri kubva pamusangano wamatumba. Tisati tabuya pamberi pamwari nenyaya yako. Zimanapo mwari wanga akamira to turn your trial into a testimony. Lazaro wamuswa. Hallelujah. Amen. Ndiri kudziona zichinda wena. Kwa DA kuregister. Uliponesi wapi? Zichinda because dzanga dzakore kwa death certificate ka. Zvikadzisisi Maria. Ndipe death rangu. Apa pakadzira Jesu kubwiroka. Vakomana vaimuziva. Vanga vari muhayati kwaya iya. Yakanga yazochema pamariro. Because Jeremiah anoti haya vaungudzi. Vai haiwa vachibhadhakwa. Vaiziva Jesu vakati. Kwaya master. Enda undopuwa cheki yedu yokuimba imi. Because mukomana wadzira zasuku. Bad news. Apa vamani wa Maria. Navakomana vekwaya. Wotosandwa na Lazaro wamuka. Lazaro unetera birth certificate kuna mata. Uya Maria wata wagoda Maria kwaya kwa bilisei hoyu movie. Lazaro wata munofunza ndaka muku hayai. Totaka faida. Wakuya ngoro ya kwaya dzokera ku Jerusalem isina mali. Ndokondona but here he passes to register. Don't go on a common watching my team for bread. She got all up for common. Don't have to talk a celebration in Kumpa. Don't have bread is a certificate. But come on, come tanda. But that was going to take some satellite. Come on, clinic, take some press. What can go with people walking the room? So, who don't see that time? Zikazi na Lazarus no wakomana tichikurizira micheka yadzo iyawena zikazi ndakanga wakanga waindepi zikazi zake ndakanga ndadzira kubako zikazi kupiko zikazi ndakanga ndafa wakanga wafa kazi amuna kuenda here entry number 002 according to my death certificate ndini Lazarus watokwana Maria tiye kapora ipasi vakamupinza kuna mukuru wezvitupa paakapinda Lazaro kanzi ndini Lazarus. My introduction say I was dead but now I'm living, resurrection power. Ndinokumbira muti kurumidzire ndandosangana namuponesi kumba toda kutopinda vhesi paziko zvinoti chifara. Haleluya. Kumba kuna effort kuvaJudha variko. Saka ndinokumbira kuti mundigadzire bhethi rangu death renyu iyi rakanetsa kunyora. Paida varume vane zviviti. Kanzi tonyora kuti chinhu ndangida kuti muchinje mazita. Lazarus handicharidi irimo. Isai Lazarus kutanga. Moisa second name, moisa third name, moisa fourth name, moisa fifth name. Ndivanotaridza Jesu kuti Jesu maita hei. Toti Lazarus Jehovah Jireh, Jehovah Rapha, Jehovah Shammah, Ebenezer, El Shaddai. Vari mukuru. Amen. Podzapuwa mukwimbo webhethis. Resurrection power.
pamanero nhasi wane vamwari aiwa ini ndakarwadziwa ini ndasangana nemamwe madzimai ma4 5 usiku vechechi yangu ndiri kukwekwezo vakasunga zvidhuku zvichena zvamadzibaba zvivana zvakanamigwa kumusana kuchitonhora ndobva ndazobvunza inde wacho ko chii chandinobonacho kanzi ndichandovabvunza paakavabvunza zvikanzi takakanganisa but problem iripo ndeyekuti mamutinamatiri toda kunamatira manje nhasi ande nhasi toda kunamatira iwe amen president varipo ndo bishop vedu he wants to pray for you nhasi haleluya chaunofanira kuita iwe manje kubvisa abwe jesu wokumutsa tiri kutaura nyaya taitaura nyaya 2 in 1 jesu wokumutsa paresurrection his power is active even to resurrect your life now amen zvaachoita then unozviita now unodzosa tariro pasina tariro pasina mhinduro unoisa mhinduro president muvhuti pane nyaya panapa dzinofanira kunamatiwa usada kuziva nhema jesu azivirwa uya nenyaya yako kuna jesu uya nenyaya chaiyo hatitoda nyaya dzamafluu pana because flu unokwanisa kuira pane flu mem toda nyaya dzinobvisirwa mapwe dzaane 4 days hopeless situation jesus is able mwari ari kudana lazarus come forth may the lord speak to your problem now handizivi nyaya yenyu mai handizivi nyaya yenyu baba toda kuwana nguva yekunamata pano toda kuwana nguva yekunamata pano the lord of the remnant is still god achiri mwari saka neno rakavambwa nesimba guru rinoshamisa tichapedzisa basa nesimba guru rinoshamisa Paralel white tinonyora achiti simba rakatanga pentecost yekutanga richakurigwa nesimba richapedzisa basa rino in all ways. Tiri kuda nyaya pano uya pano unamatira so hatikuda vanhu vakawanda pano tokuda malazarus cases tokuda malazarus cases ingava nyaya yenguva yakareba usina nhumbu usina mwana jesu akazvita kunyauni akazvita kumasvingo ndakazvinzwa akazvita kumwe uko kunze vafundisi vane nyaya dzavanoziva kupupura kwajesu zvaakaita jesu paakazodza vanhu ava havana kuvazodzera kurima mbambaira nokugovera zvipo chete there is power in the anointing. Amen. Paul anoti shoko redu is not only word but power. Pane mafeke akawanda okuporesa mondi wene anobuda mativi evanhu vanowiswa jesu aporesa achiwisa waimutsa vakawa tisagona kuidentifya mafeke tikasapa vanhu genuine ukagona kuziva $100 yefeke chiitavo yegenuine $100 ruponeso nokuponeswa kuchimo musangano ramwari is there. Matrimony can't be comfortable in this church. Toda kunamata nyaya pa, toda kunamatira nyaya pa. Bamba michiuya makesi akadaro malazarus cases. Nyaya dzakakora dzaunoti jesu iyi nyaya yika nenda ndatoirizaina but mamutsa moyo wangu dakuti mundigwire musatarisire kwatiri tarisai kuna jesu kana jesu ada kuti zviitike zvinoitika. Amen. Vaimutswa Lazaro vari kwamwe vaifa kuda kwake panoitirwawo nyasha idzodzo
ulikomwa anotishayiwa kuda kwake. Tinokumbira muimba aimbe kune simba, aimbe na mama Mungu. Ulipo simba